Right, my name is Stati Manyika. Panyaya yokurima nofunga handina kutanga nguva yakareba, ndakatanga 2015. So like tiri pano takamira saizvezvi, mbeu yatikarima variety yacho is 26. Takainesa mugarden nesi, chitanga kuita nesi isi 31 July ndopatikanesa nesi yedu. Tanesa nesi yedu, ndakazoiplanda kuidzika mumunda musi wa 28 October, right? Tadzika 28 October, haina zvayo kuafektwa kana kukanganiswa nekunzi zuva rakapisa, haina izvayo. Yakakwanisa kuresista munguva yezuva rakarova muna November. Kusvika pari zvinezvi foja yedu haiwa yakamira zvayo zvakanaka. Chatirotarisirawo kutarisirawo gohwo. Ndima yandikarima panapa pane almost about 3 hectares, 47,000 plants dziri panapa. So ndiri kutarisira kutiwo kana mwaka waramba uchienderera mberi zvakadai, so about zvokuma 9,000 kgs ndo dzatikatarisirawo kuti tiwane pagohwo rangu panapa, zvokuti ndikatarisirawo kutiwo Mwari akanga atiita zvakanaka, aiwa zvinhu zvinotibudira zvakanaka. So pakuhavhesta kwatiri kuita hatina zvedu dambudziko. Takatanga kutohavhestawo nhengekini crop yangu iyi musi wa24 January, ndopatikatanga kubvisa maprime. So ndo iri kutsva iri mumabhani pari zvino. Saka totarisirwa zvedu kuti aiwa zvinhu zviri kufamba hazvine zvakanaka, zvokuti dai takwanisa kuti tisazoita loss kumberi uku tozorohwa nezuva, mvura yakaramba ichidaiso, aiwa zvinhu zvedu zvinotiitira zvakanaka. Ndotarisiro iyoyo naMwari wokudenga. I hope kuti zvinhu zvatiri kutaura izvozvo ndo zvichafamba zvakadaro. Handina hangu zvimwe zvandikaisa munomu. Ndakatanga kushandisa mafertilizer andikashandisa munomu, ndakashandisa raimu, ndo yandikatanga kuisa about 5 cup pagomba. Ndakazoshandisa compound high C, ndakashandisa cup 22. Ndakazoshandisa ammonium nitrate top dressing, takadressa 5 cup 5 grams pa each plant. So nhengekini maplants yangu haiwa yese yari so happy, hapana zvimwe zvikanganiso zvandiri kutarisira hangu pari zvinezvi. Kana mafungal diseases haiwa hamunai zvamwe yandikatarisana naye, so zvinhu zvitori right, zviri good. Zita rangu ndoitwa Peter Manyika, tinorimawo tiri muno. Takarima fodya kubva pakutanga, kubva ichiri kunesi, takaimaneja mune zvakanaka, tichitreata nezvese zvaidikanwa svika isvike payava nguva yekutyorwa kudai. Chinhu chakanyanya kutishungurudza munomu tingati zvimasakasi zvinobudira mufodya zviya, ndo zvinhu zvakanyanya kutishungurudza. Asi pari zvino zvedu tava munguva yakanaka, nekuti zhinji takabvisa takaisa mishonga yaidikanwa, svika pari zvino fodya yakusvika muda kutyorwa pari zvino. Saka zvinhu zvese I think pari zvino zvinenge zvava right hazvo. Right, indonzi Solomon Manyika, tirimo Naka Farm. So far tingangoti tane kubva 2015 tichirima chirimwa chefodya. Taive tiri vanhu vakadzikisirwa nekuda kunhengekini, asi patikangotanga kurima fodya iyoyi zvinhu zvedu zvakabva zvatanga kutiitira zvakanaka, uyezve patakatanga kuirima takaona zvinhu zvedu zvakutofamba zvakanaka. Sezvo tichirima kudaro, mumwe makore atabva awaya takamboita challenge yekusangana nezuva, mvura yakambotinetsei, asi
takakwanisa hedu kuikohwa, asi gore rineriwo mvura yakati nayo zvayona, asi yaita kakunetsanetsawo muna November takasangana nezuvawo, asi yakakwanisa kushingirira. Ndikuona kuti zvinhu zvedu zvakabva zvatifambira zvakanaka kuitawo kwayakaitawo ikokuku, asi tinotarisira kudarika, tofanira kudarika ipapo kuti tifanire kunge tichisimuka kuti nyika ienderere mberi, nekutiwo isusuwo tizosimukirawo. Uyezve masakasi ndo mamwe anenge achitikurirawo, nekunge tichishanda tiri vashomawo ndo zvinenge zvichitikurira, but haasofa zvinhu zvapari nani. Foja chirimwa chakanaka chandikaona inini pandikatanga kuchirima, chakandinakira. Chazvakanakira chakandipa pundutso. Ndaiva ndiri munhu anga achitarisirwa pasi, but pari zvinezvi aiwa ndapa level iri nani, zvisingabatsire ini chete asi nyikawo futi zvainowanawo inobatsirika kuwana foreign currency zvichiburikidzira netobacco yatiri kurima iyoyi. Ndo zvazvinokurudzira zvokuti inini ndaitarisira kuti dai takange takabatana tochirima takawanda, crop iyoyi nyika inosumuka, iniwo ndichisumuka. Uyezve futi pakurima crop tinokuda kukurudzirana kuti crop yedu tiite first crop. Zvayakanakira first crop, takatarisa crop iri panapa yati simbei, takaidzika muna October imomo, yasimba zvokuti chero kana mvura yakanzi yaenda izvozvi tinoikohwa. Saka first crop yakanaka nokuti mvura yedu pari zvinezvi hatina irrigation panapa, mvura yedu tinomirira yekudenga. So tikaita first crop iwayo zvinotibatsiridza kuti mvura kana yakazonzi yakasira yaenda, mbeu dzedu dzinosara dziri right dzakasimba. Saka izvozvo ndo zvazvikanakira. So ndirongokurudzirawo vamwewo kuti tingoteerana saizvozvo. Kugoverana kwakanaka zvokuti anenge achida kugoverana uno mumwe. Kare kwaitwa maclub, pari zvinezvi zvakusisina maclub, asi izvozvo tinozvikurudzira kuti pose patinenge takaungana tikurudzirane kuti tidyare mbeu yedu zvakanaka. Zvinoita kuti zvitibatsire pakuti mbeu yedu ive yasimba kusvika panguva ineyi. Ndingangoti inini panyaya yekukurudzirana iyoyo ndo yandirongotenda kuti dai zvangu zvaita saizvo.